Basa tiri kuriona, aiwa, basa muri kushanda vakomana. Tauyawo pamhepo ipapa, ndofunga makundiziva inini ndiri chipanga mazano kune vanozviti ndivo vanonhingirina, vanotungamirira. Ndikambobvunzawo kuiro kwatakambonamata kana kwatinombobata tiri kumasowo kuti kana maakuti imimi mweya mutsvene waMwari wochitungamirira mbavha kuti dzibude mbavha nemhondi kuti dziuraye, uchiri mweya mutsvene waMwari here varume, kana kuti mune zvamakabata? Ndoda kuti tizivisane varume, tinzwisise kana tizive kuti patakatsika ndepapi. Varume, musaite zvekutamba nenyika. Varume, musaite zvekutamba nechinamato. Varume, makaita zvekutamba nechinamato, varume, kucharidzwa mhere isina muchinguri, kucharidzwa mhere isina anonyaradza. Vana baba mazikanwa nekuromba kwamakaita, makona amunawo mukati memisha yenyu muchitungamirira henyu masowe. Varume, rega ndichikutsanangurirai ndichiti nguva yakwana, chachi wande wande, vakangwara vanotiza, vakangwara vachanohwanda, nekuti nhau yatambudzika vana veZimbabwe haisi nhau diki diki. Imimi muchitopupura muchiti izwi riri kuti zvakati, izwi ringapupurire mbavha here kana kuti mhondi? Naye varume, varume, ngatinyatsozivai patakatsika, nekuti varume, kana musingazive pamakatsika ka, magemenzi aya ndakakutaurira kuti achatsva, mucharamba magemenzi aya. Varume, ndiri kukumbirisa vatungamiriri vari kutungamirira masowe. Big Five yakanga iripo, hatinamboona mahumbwe akadai. Pane vakomana veBig Five, vana baba vaitungamirira vari paBig Five vakaparara, hatinamboona mahumbwe aya. Imimi vana masirwa nhaka, maakuita mahumbwe aya, maakuita dambe nenyika, maakuitisa nyika zvamunoda imimi nekuti makati makarinzwa denga. Varume, mune nhamo. Ndinoti sorry kwasori, varume. Makona amuinawo nemisoro yemagora iyi yamuri kufungidzira kuti ndiyo ichatungamirira vana veZimbabwe, haa, chisingapera hanzi chinoshura. Masvika kumagumo, varume. Rega ndikutaurire, maakumagumo. Mvura yamunonzwa kuti Mwari akatuma Noa kuti Noa ina noudza nyika ivake areka nguva iripo, vazhinji vakaramba, vakataura zvavaitaura. Ini rega ndikutaurire ndichiti areka iri kutaurwa nhasi ndiyo areka yababa Geza, ndo areka yanyoka yemabhunu, ndo vatumwa nezwi kuti endai munovaudza vana veZimbabwe kuti ndauya kuzoparadza utongi hwanga uchitonga munyika yenyu, utongi hwakakutsikirirai munyika yenyu. Asi nhasi uno unonzwa chinzi baba vekudenga vari kuti Wicknell Chivayo akatumwa. Varume, muri kurasika. Varume, matora nzira isiriyo. Zvinonzi zvaMwari muchazviona nekuenda mberi, and zvaMwari hazvina mutauro tauro. Muri kurasisa vana nzira, muri kurasisa vana veZimbabwe kurarama. Makauya makaputsa, makaparadza zvanga zvanga takapiwa nambuya Nehanda, zvanga takapiwa nasekuru Kaguvi nanaChaminuka, vana Muzilikazi, vana Nobhengula, zvakanga vakatipfumbatisa, vakatipfumbatira isu vana veZimbabwe. Makauya makadhistroya. Nhasi uno vana veZimbabwe votambura nekuda kwenyu. Varume, muri kuziva kuenda kudzin'anga. Kana maenda kudzin'anga, moya muchiti mweya mutsvene wati zvakati. Aiwa varume, ini ndinoti ndinopika nairo denga, ndinopika navadzimu venyika yedu, zvakwanira zvenyu zvamakaita. Kulendi tenderedza audio iyi. Vanzwe ndiri kutaura ndichiti varume vese vari kutungamirira masangano, ndichakuporofitai ndichitaura futi ndiri pamudzimu nezvamunazvo. Vatenderedzere nekuti zviri kuitika izvi ka izvi. Aiwa, tatambura vana veZimbabwe, tatsva kudumbu, tatsva kumusana kuland nekuda kwechechi yechishanu iyi. Marange chaiye chaiye haana kumbosvika pakuomesera vana veZimbabwe. Imi muri kuti vechishanu, muri vechishanu chipi chokuparadza here? Zvamakauya nazvo, zvamakapfumbatira vana veZimbabwe kutambudzika, nhamo. Ezvino muzvipatara muZimbabwe hamuna mushonga. Imi muri kudya mari yenyika muchitengerwa mota, muchitengerwa dzimba, vana veZimbabwe vachiparara. MuZimbabwe hamuna nzira. Vana Tatenda Pinjisi vakaparara neiko? Ndinoda kuti nhasi vatungamiriri veZimbabwe, chiitai kuti nyika yeZimbabwe ioneke. Kana matadza kuiisa pamakaitora, moidzorera kuvanhu vachena, tonorwa navo isusu, tosunungura nyika yedu. Ndinoda kuti panyika pamariti makaisunungura, enda munoisungirira zvenyu. Tatambura vana veZimbabwe nekuda kwenyu, mhondi, varoyi, fambi, mhombwe, mune utsinye nevana, hamuna tsitsi nevana, hamufungire vana remangwana, muri kufungira matumbu enyu, muri kufungira matumbu evazukuru venyu. Vati what about vana veZimbabwe vese havachadyei? Zvomotora upfumi hwenyika hwese mohuisa kumba kwaMunangagwa, zvomotora upfumi hwese hwenyika mohuisa kuimba kwaChivhayo, zvamatora upfumi hwenyika mohuisa kumba kwaScott Sakupwanya, zvamatora upfumi hwenyika mohuisa kwaTagwirei. Varume, enough it's enough. Zvigananda makaudzwa nguva iripo, muchamhanya vakomana, and kokutiza munenge musisina, kokutiza munenge musisina. Hani makaona vana vaive kuuraya munhu mukati menyika yeSouth Africa vakatorwa neInterpol? Tiri kuuya zokutorai futi kwamunenge matizira nana Dubai, kupi kupi, neInterpol. Tiri kuda upfumi hwedu back. Mari yenyika ngaidzoke kunyika. Nhasi uno tiri kudya nhoko dzezvironda, tikurarira makonzo tichiti imbeva, tichitambudzika munyika yedu yeZimbabwe, nyika ine huchi nemukaka, pamusana penyimi mhondi dzevanhu. Enough it's enough. Izwi rataura richiti zvakwanira varume. Kana muchiti munonzwa denga, muchandifema, muchandifembedza, muchataura, muchanditsvaga, asi inini handimbofe ndakatya, nekuti ndakatozvarirwa rufu. Makorokota akaitwa kare, chasara matambudziko. Matambudza nyika yeZimbabwe varume imi. Kana mada kutiti nhasi tichipfeka masuicide bomb, tiuye kuzofira muZimbabwe nemasuicide bomb, tiri kuuya, tiri kuuya. Matambudza nyika iyi, nyika isisina mafaro, nyika isisina magutwa, nyika haichanaya mvura. Muri kuita zvamunoda, muchitendera mweya yaSatani kutenderera munyika yeZimbabwe, muchitendera mweya yechingochani kuuya muZimbabwe. Panguva yaMugabe hatina mboona zvakadaro izvi. Munototi Mugabe anga akaipa. E, chokwadi anga akaipa Mugabe, asi inini huipi hwaMugabe ka, ayewa, huipi hwakagara une iyo imbwa ine chizino chine daranganwa inonzi Munangagwa, ndio mhondi yekupedzisira. Ndoda kuti nhasi munditsvage, mundifembedze, ndichazota ndibude pachena, and hamuna zvamunondiita, hamuna chamunondiita. Muri vana vadiki, munozviti hanzi muri intelligent. Intelligent ipi baba? Kare maitumidzira matsamba, makore rino tikushandisa technology. Ndosaka musingade kukaunda mavhoti nemakombiyuta, muchida kukaunta nematsamba. Muimbwa dzevanhu, makajaira. Tiri kukumbira kuti mudzorere nyika pamakaisunungura, ina munoisungirira. Ndakukutaurirai, ndarwadziwa stereki naivo vanhu vamukuti matungamiriri veJohani Masowe. Muri imbwa, hamufungi imi. Dai muchifunga, muchinamata Mwari wechokwadi pane Mwari wenhema wamuri kunamata wezvikwambo zvamakaromba, muchienda kuMozambique kunotsvaga misoro yemakora. Matitambudza imi. Tichakugarai bhamba, tinemi, and haipere zvakanaka hondo yachina, tinemi.